papura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe bills wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe bells. Robai runare panamba dzinoti 263-719-450-009 kana kuti 263-788-954-165 muHarare. Vakauya kwandiri vachikumbira Pegugara vane murume wavo asi ravana venhasi ndakavatendera kugara vakaramba nemurume wavo vakaroorwa vachigara pasitendi pangu nemumwe murume vavana enhasi vari kumusha kwemurume iyeyo vabva pasitendi pangu vakazotengesera mumwe munhu stendi yangu iyoyo ari kugara ipapo izvezvo asi kuzoti vakawirirana neizvezvo. Mai, manzwera amai. Sorry. Inini stand ndakubva Mukoma. Stand akaita kunditengesera ne$90. Ndakaenda ndina mwambuya ndati ambuya nina ndirapo kugara. Nyaso ndaichengeta pani kwandaichengeta kuti. Ndati ndinenge kugara ndine vana vakomana 2013. Ndikanzi wadi kuona approach matters. Ndati asi eno yandi nyaya matima kuona uyu matima tenza nani na approach matters. Approach ndo iye wewe utanja kumuona nawe aiwa pani panti mai ava ndakadi ndaketa lokupa pamusoro vasati vapedza kutaura atongwa bvunzo tovaguti waho kwanza lambuti avakuzive saka ndoda kuti ndikapira kuti approach but asati abvunza kuti approach uchi ndoupi Vakutengesa ndi 2013 nomba ndati ndina mai vandakaina ndape kunyatsogara kuti ndakasunguka nevana vakomana ndikasiwa ndina vana 4 komana kaina ndapakanyatsotambanuka kuti ndinyatsogara nevana kanzi namai kuti mai mavhati kuenda nona approach ndikati ndiperekedzei ndifunga tikaperekedzana namai vaive patasvika kuna approach tikamuna padepot mandazandauyewo ndine nyaya yangu kutsvagope kudi Pegugara zvikanzi mune mari naproti ndati semari zvikanzi ndikuda $100 ndati $100 nandirakuva ndine vana 4 vandikuendesa kuchikoro saka kuti nditi ndingawanechi $100 aiwa ndinakuva ndine vana saka mungawane mari ndati ai mari yandingawaneka rega ndimbonospiza bhosi ndindoshanda kuchikoro ndiita mahosipitari chidiki saka rega ndimbospiza ndondokupa mari zvikanzi itai zvekudi zvekukurumbidza zveshuwa ndakaenda kwamaidhangeni ndokwandaishanda ndati maidhangeni ndawana stage asi mari munhu handiti ndikuda arikuda mari ati arikuda mari ndati atichirya mune mauya naye asi iri naniwo ati iri nani inenge mari inobva nditi $90 zveshuwa ndakapiwa $30 namaidhangeni vaiva ndaishandira ima ndatengesa marata angu andandinawo 3 kwababa rei imba ndaenda nemari iyeyo ndaenda zvikanzi mari inyaina kukwana zveshuwa mari yange yakasvota $6 ndakasaka ndoita sei kuti munoisa mudhuri wenyu kana kunopatema haikone kunotema kana kuisa mudhuri wenyu musanoise zveshuwa ndakuita saizvozvo ima ndaenda kuchikoro kwandaishanda kuchikoro ndataivaitoenda shotirwa nemari yangu mwedzi zvausati wapera zvikanzi iwe uda kubhadhara kuchikoro utoda udai ndikati chitongondibatsirai zveshuwa mai medem ndivo vakandibatsira $6 imba ndaenda kune mukomana ndikasvika asipo ndikasvika pane mukadzi wachona ndikati ndandauya nechi nemari yakasara mukadzi yanobva atambira mari ndadzoka ndikazosangana nawo murodhi ndikati mari yakasvika here zvikanzi imi madhiri enye kuti tinenge taita madhiri mosiya kumukadzi hazviite ndikati asi haina kusvika here zvikanzi aiwa mari yakasvika
mane kodzero yekuchinoita zvamunoda pastendi paya. Zveshuwa ndakamba ndaenda 2013 yayi. Ndati ndoita sei gozi yanga yangu vayekunaya mvura ndati ndoita sei kuti nditi ndakumbira ndaigara na havangosina mbondidzinga pandaigara pandaichengeta. Ndaenda ndanotsvaga munhu akatema pasango paya zveshuwa pakambopatemwa ndakuchitanga kuchibhadhara mutero ndaenda kuna sabvunza ndati uyu ari kunditi muganhu wakagumira apa saka padiki pamba ndepekuvaka imba chete ko pekuti ndinokukorera vana chibage ndikuwana pekusunungwa pekukorera chibage zveshuwa sabhuku akambauyi ndobva nditi munofanira kugumiro apa paya nekomiti yake swa munofanira kugumiro nechekumberi ngati kumberi kunetsa kukunze ndekwani kune munhu tikanzi aiwa muganhu ngori apa isusu tinoziva mastendi paakagumira zveshuwa vakambowa nditipa muganhu ndagara ndakatanga kuvaka chimba changu chemapango ndavaka chimba changu chemapango ndati rega ndichikwize ndawana mari yekuti ndikwanise kuvaka mudhuri 1 room ne7 marata ndobva ndavaka ndobva iye azouya kumba zvikanzi akambotanga uya pane munhu wandandasiyepa paichengeta zvikanzi enda unovaudza kuti ndavabvise marara avo papi pastendi pangu. Ndikati haudze izvozvo inini anouya kuzoudza inini bhozi akaita madhiri nani nini nomva mukadzi uya nomva aenda haana kuzodzoka nomva iye anobva adhiraivha mota yake anga anabhisandi ndinofunga zvekuma-pasting 9 mumba pane murume wandanaye izvezvi nomva asvika anangokwanisa kugara pasi akataura akamira wanga anaye bhisandi ndiye akagara pasi nomva zvanzi amemavhechini nomva ndavarondedzera ndikati inini nyaya iripo ndenyaya yekuti ndakatengeserwa stendi nemukomana uyu saka mari yandikamupa ini ndakamupa $90 saka mari yarupedza kuti mari yeishi ishoma ina ndakandosvisa njiiwani bosi ndine vana vakuenda kuchikoro ndine form 1 grade 7 saka handina imari zvikanzi zvakutotaura zvo ndezvekupenga ndikati saka iwo waizoita chibhudhi chako pano here ndinofunga mugumo wangu akasvika wemimi ndambobvunza wemimi pamakapanana mari pamakazendoratidzana mastendi makaenda nokuna sabhuku here nekomiti sabhuku takaenda mari ndakamutamidza amai vake varipo vakashiyana nepakati naamai vake mari yangu vakabvana namai vake vagozi vachona vakurwara yairipo ndeyekuti mati mune madzitsira amaitenda kubva 2013 kusvika nhasi ndetika saka sabhuku ndiwatiri kuda panyaya ndiye anokwanisa kukudora kuti zvaifamba sei ambuya vari tuple aditika ndavanzwisa nguva yakareba aditika ambuya zvavakaita vari kunyepa ndakaenda navo kuna agore ndichiudza agore kuti ambuya vandoda kuti vagare pamba pangu vadzingwa kwavaigara kwachiyanike aditi vakagara 9 years pastendi pangu vakanisa nemurume wavo anditi ndakavati no problem chigarai anditi kusvika mukuroorwa nemumwe murume anditi varoorwa nemumwe murume anditi vakasiya mumwe munhu aripo anditi asiya mumwe munhu aripo ndavatsura ndakati aiwa chiregai kudi apa pasiri penyu kapone zvinhu zvamakaita handaunyora pasi ndavakati pane $90 havana pane $90 zambuya ndakati vabatsira 9 years vachigara ukaziva here kuti amai ava kuteerera stendi avana marisita acho ndoandibuda inini ndisati ngomubvunzo wangu wandabvunza ndati wakazviziva here kuti amai ava kuteerera stendi hakuna kwavaraiteerera marisita acho ndoandibuda masisi munavo marusiti kumba andira kumawani arisidoandibuda andina chikove anowanika achikove ndovadavo wodaenda kunadhakiswa dzambuya vati vasiva vakasikateereri kwasabuku ndakaenda kwasabuku ndikati ndikumbira marusiti ako akadi akarasika ndikati endai kuna achikove kurangarire marusiti wayo achikove vapi handizivi maibhadhira uchibhadhira pasiterani pasitini mireyo imimi mogara mukuru kwani inini taigara mubhukure kwachiyanike ezvinoita kapadza village Kwani kapadza village tenda muunesa nawe ikupi yavo kapadza yako chireva wakapadza village pamusoro alright b kubi istendi chida yasumunda hapadzi pamunda Imunda. sabukaaiwedzera hapana munda kana makanouya mukapaona
panofunga pane mota idarika mota ndo pake kumwe kwacho nakuvuka sabu ndakakuona sabu ora kosa maizaida basi kwake makadiwa ndana sabu akatora mari ndakamupa $90 izvi kuma minutes asabu mari iyo aifanira kunondipa kwa chief takaenda kudare kwa chief akanditi ndikati ini nyaya akanditi mari iri kuiwana musi wa 2 January yekundidzosera $90 ndikati mama towirirana nekudzorana mari ndikati ko labor yangu yandikashanda afundudza kuti $90 ini handisi kugutsikana nazvo ndofunga ndibva ndabva ndati kana inini mari handisi kutoa makanga mawirirana nekudzorana mari ndikatora ndakaramba ipapo ndikati ini ndindakatozononoka kuwana mari kuti nditange kukwira dare ena ndisina grade 7 andandikuda kubhadhara ndakatoti nditangira kukwira dare ndaikumba muna msana inji ndachiyanike uyaini masabu matatu handidi risiti handidi risiti yakunyowani inokabhira 3 years kuda risiti yakudhara bhira pamukaita se more than 9 isu tachikuda makazinda mada kuti agreement yekudzorana stand ndizvozvo hapana pane kanyora nawo pasa hapana pane kana munhu nasabu wakatoita chitsotsi nasabu wacho chiyanike yeye uye kana vaitobhadhara masiti vachibhadhara stand yangu vagari 9 years mira kana kuti womubuda muno inini muno vamuna munhu anotora control yangu inini kana uchida unodisa enabulance commission iteerera inini ndichitaura nemupurisa nasabu kubushu ambuya vakaramba vakashora dare rabushu ndosaka ndati uya nemarisiti vakatiyaaperi kumberi uri kumanyire kune vanatoita pepa wekudai chimoteerera iweyo kana wauya kunokawo saunoita kuba wako zvakasiyana nokudai ndeza ndiri ndakakwira dare seizwira kubasa rikakutikizira wakwira dare uda kugadzirwa mhosva haumanikidza vanhu kuti vakugadzirire mhosva kana kutaura inozwi hundu kudai urikuda kuti ndakabatsira munhu oda kundishandisa kuti amaiteerera ika 2 wrongs doesn't make one right amamuziva madoko mairi apa agadzira nzira ini ndikutiteererai nyaya yenyu iri very simple uyu akakuti ndakuda nzvimbo yangu ndipei mari ndikupai mari yangu handizvozvo akashaya mari ndizvozvo here saka that means vambana agreement tikudzorerana ushaya mari vakatomiraka ukuona musoro uyu ndivanoshaya mari vakadzoka kudare tatongwa vakadzosa matonga zvakadhakwa handiti ina hasi kutambira mari yake ivo vakagara mahara ripatseri vangu ndatobvuma havanodipa $90 avo havanodipa kana sendi ndikada nakupa sabu chiyanika mbuyavo handiti ndakanotaura pasabu chiyanike varipo apa ndakatoera nauna sabu chiyanika mbuyavo havanodipa kana sendi vanotengesera na chinhu kana ndakakutengesera mota iwewe ndakasakupakurimota mozwa msa 19 ininga ndimdarika ndofana wafila kuti kutonga ndakanyora nawo pasire changu kana vanayo ndakanyora 19 iwewe unoona chiyanike ngawe muno chiyanike sabu kubushu ngawe kuno muri kugara kope amaima kwamazhoni stand yenyu kwamazhoni mukuite iko vakarorwa ndokwamwarorwa ko stand yamurwira ndiyani iyo nyarara iwo vakatotekesera munhu ari kudai ipapo ndarimotaura munhu wani mira yamaini uda kuti tikutongere nyaya yakadausa uda kubatsirwa ini ndokutonga wagara pansi visa ruoko rwoko paruri kule ambuya ndakabatsira vati ndirespect iwe amai kurugara kudini kwamajondo kwamaroro kustendi iyo yamakatengeserwa nakurochi iri kupi inani pane mukadzi wandikaiteka warugara ndingawe kuno aripo vakamutengesera mari ndamasabu amai ndida kuti unozwisise saka makaaloketwa stendi here nasabu makaaloketwa stendi nasabu makaaloketwa stendi here sabu kakakupiti oyere stendi
pane iyo stand yoyo Pamukaya mabushu mutsaka stand makapoera na sabo. ndakatengesera mukomana Ndakuda kuti mushuya mimi na sabo wani. Andi mimi mune kwa muri so. Apo banana. pane munhu akupagara Ari ani. ishamwari yangu Upi? Muno yakudari. Mozo yakudari mesi. Ndokuda mswana 90. Kisi yakaposa story. Ndoshamisika kuti munhu akawadza nechi. Mutemo wedu unongoti chinga. Iwe mire. Mutemo wedu unongoti Zimbabwe. Sasa azitengeswe. Simple as that. Mutemo wedu unongoti Zimbabwe azitengeswe. But we any masapo. Ndobuka tukakaza na chimwe chete. Mutemo wedu unongoti Zimbabwe azitengeswe pai. Vakangwara mvazita aenda kazongomutenda. Ndo aya vakangwariso vanenge vakumidza kufunga. Ndikazongomutenda. Zvino makatenga kai. Ndizozvo. Saka muno yamswa 19. Kwaita chiro. Yo chisumuka bude muneyo. Yo sumuka yamende. Arugara ipapo ngapo. Akatengesa